Nick Mangwana ochachudza vanhu kuti nyangwe mukaprotesta sei aiwa zvingambotadzisi kuti SADC iyo nyika yedu uphold the SADC Summit. Azviperi mushe nhau the SADC Summit kuprotesta kwevanhu nekubatwa kana kurohwa kwevanhu during the protest aiwa yachizokura moto. Pane mashoko anoitwa pana Nick Mangwana sanapinda mashoko ataura ndobva subscribe like otana on the bell icon anoyapa indo pake onyara chiti therefore there is no right in our constitution to pelt law enforcement agents with the stones and other missiles and then cry repression. When arrested for it, is there a normal person out there who believes being arrested for public disorder offenses would cause the relocation of the SADC Summit from Zimbabwe? And of our mubvunzo asina kana chinguva taona kuti Mnangagwa achimuomesera achimubvunza achiti, is there a law in our constitution that allows a general to threaten defenseless citizens with violence if they don't vote for a candidate or a party of his choice? Ndomubvunzo yachibvunzwa zvinzi aiwa the involvement yemilitary irimo here muconstitution kuti aiwa military inonzi ngaiwe ichiopposa macitizens ngaiwe ichiopposa the vote yevanhu. Tudze mafungiro enyu munoti kudi pamusoro aiwa pamubvunzo wabvunziwa Nick Mangwana unyange zvake anga achitaura achidefenda the upcoming SADC Summit asabva taona kuti the situation yakaitika iri very tragic yekuti aiwa army commander anotaura kuti ZANU-PF aizopfeka lose ma-elections yakava aiwa statement rakanyasa kuoneka kuti vakomana ava mutemo wanenge usanyasa kuziva. Pine comment section medu mutidze mafungiro enyu, subscribe, kulike.